Alright, toda kuti tienderere mberi. Tichaenda futi last point yedu tataura nenyaya limitation kuti iripo pakulimita. Toda kuti tiende kuna Job chapter 1. Job chapter 1 verse ya 11. Tuone kuti iri kuti kudi, tuone kuti hapana point yatingawana here. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu, zvino murove zvose zvaanazvo, ipapo achakushorai pachena. Iyi inyaya Satani paanoenda pamberi paJehovha Mwari, varanda vaMwari vachipa zvipiriso. Obva ataura naMwari otaura kuti wanzi naMwari wamboona here muranda wangu Job. Zvonzi muranda wangu Job akatendeka. Otaura kuti enda muona, but muranda uyu angatadze kutendeka sei kwamuri nekuda kwokuti makaisa ruzhowa paari. Ndobva zvanzi chienda bvisai ruzhowa rwamakaisa paari, nekuti mukabvisa ruzhowa rwamakaisa pana Job, zviro kwazvo achakutukai pameso yenyu. Saka muri kuona imwe point inovinga madhimoni. Point inovinga madhimoni ndeyekukutomenda, is to torment. Kana uchinge watomendwa, rinenge richida kuti iwewe uzonetsana naMwari, to bring confusion. Muri kuona zviri kuitika, because Satani akataura akati kana mukabvisa ruzhowa achakutukai. Saka dhimoni rinouya rogona kukupa kutambura, charinenge richikupa kutambura rinenge richitsvaga kuti utukane naMwari. Ndo imwe purpose inovingwa nemweya yetsvina iyoyo, kuti iwe usvike kublema Mwari. Ndosika muchiona kuti munhu akatambura anotanga kutuka Mwari. Muri kupaona, munhu akasangana nemachallenges anosangana nawo, the first person waanoblema ndiMwari. Saka chinoitika ndechekuti dhimoni rinogona kutumwa pauri kuti rikonzerese confusion, kana kuti rikonzerese rikupe maproblems. Ukarwarirwa unobva watuka Mwari, because unoona kunge Mwari vasisi achabatsiri. Ndeimwe purpose inovingwa nedhimoni iyoyo. Toda kuti tiende futi pana Job ipapo pa Job chapter 2 iyoyo, toenda pa verse 9. Regai tiende pana Job chapter 2 pa verse 9. Tuone kuti iri kuti kudi. Job chapter 2 pa verse 9. Nekuti madhimoni ane zvinhu zvakawanda zvaanoda. Hanzi ipapo mukadzi wake akati kwaari, ucharambira nazvino pakururama kwako here? Shora Mwari ufe. Muri kuona yanda ndichitaura confusion iyai. Anoda kuti pasave a good relationship between iwewe naMwari. Saka zvarinoita dhimoni kana richinge rauya paurika, rinoita zvinhu zvinoita kuti ukese Mwari. Dhimoni rinoda kuti ukese Mwari, kuti pasave a good relationship between iwewe naMwari. Ndeimwe yezvinovingwa nemadhimoni pauri. Chimwezve chinovingwa nedhimoni pamunhu togona kuchiwana kuna John chapter 8 pa verse ya 44. Regedza titarise kuti John chapter 8 pa verse ya 44 inoti kudi. John 8 pa verse ya 44. John 8 pa verse ya 44. Toda kuti titsvage, nekuti apa toda kunyanya kuti timboziva pfungwa dzewakaipa. Inoti kudi pa verse ya 44. Imi muri vana vababa venyu Diabolos, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu, iye wakagara ari murevi, muurayi kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema, anoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Ipapa pari kubuda point yekuti chimwe chinovingwa nedhimoni ndechekuita kuti ugare muchivi kusvika papoint yekuti you become sin conscious. Kwete sin conscious actually, but hauchavi sin conscious. Muri kuunzwisa zviri kutaura nevhesi, because iri kuti hanzi kana Satani achireva nhema anodzitaura naturally. Saka iwewe uri pa natural state, zviripo zvimwe zvinhu zvausingagone kuita, but dhimoni rikakugara rinogona kuita kuti unogona kunyepa to an extent yekuti vanhu vanoshamisika nazvo. Iwo zvisingakuvhundutsi. Unogona kubaya munhu nebanga zvikasa kushamisa, kubayira munhu 5 rand. Unogona kudzipa munhu akafa. Saka chariri kuita ndechekuti urambe uri muzvivi, usavhunduke zvivi. Saka dhimoni rinosvikosapuresa chinhu chinorohwa nehana mauri. Saka rinenge richida kuuya kusviko kusapuresera. Zviya zvokuti iko zvinoizvi kana tichiparidza kudaika, chinhu chinoita kuti chinhu chinenge chokwadi ichi chinosapuresswa. Saka chinhu ichocho chikasapureswa, then it means kuti hauchisina chinokuvhundutsa kuti but izvi zvinenge zveshuwa izvi. Saka dhimoni rinouya kuti urarame life yezvivi iri continuous, usingagone futi kubuda mulife yezvivi yauri kurarama. Sezvataurwa kunzi Satani anoreva nhema ende anodzitaura ari so conscious.
asina kana chinhu chekuti chiri kumuvhundutsa pakudzitaura ipapo. Ndeimwe yemapurposes anouya. Kozoita futi nyaya yesoul. Ndeimwe yepurpose yekuti anenge achida kutora soul yako kuti soul yako iite belong to the devil. Ndimamwe emapurposes anovinga Satan iwayo. Toda kuti tigozopa next chapter yedu, toda kuti tigozotsanangura kuti sei madhimoni rinouya sei pamunhu. Tataura kuti dhimoni chii, tikataura mapurposes aro. Toda kuti tuone kuti rinouya sei pamunhu. Rinongouya richibva uko rotosvikoti pfe pamunhu. Chii chinomboitika. Toda kuti futi tigozodzidza kuti iwewe semunhu unokwanisa here kuzviona kuti no, ndinogona kunge pamwe ndine imwe area yangu yakatobatwa nedhimoni. Ndezvimwe zvezvinhu zvatoda kuti tigozotarisa masigns ekuti munhu anokwanisa kuzviona here. Toda kuti tigozotarisa futi kuti deliverance yacho. How do you minister deliverance? Kana munhu achinge aita se, kana munhu uchinge wasangana netsaona yekuti pamwe wapossesswa nedhimoni. Ma-areas atichazobata next chapter yedu iwayo. Saka munogona kuzotarisa next video ichazo upload inenge ichitaura nezvemadhimoni. Tatenda.